Handisirini ndiri kudana, tibaba vari kudana iwe. Daira daira, daira mwanangu. Handisirini ndiri kudana, tibaba vari kudana. Daira daira, daira mwanangu daira. Zita rangu ndinoitwa Tellme Chisandau. Asi kumusha kuHungwe. Ndakatanga kufarira zvekuimba 2019. Zimudhatso zvokudaro daro asi hatisiri stereki nazvo. Panazochinja 2023 2024 pano patatanga kuimba gospel. Ndikuona kuti ndiri munhu anoenda kuchechi ndizoramba ndichiimba zimudhatso zvanga zvisina kungandiitire, asi ndizvinoda kuimba gospel. Album rangu rokutanga ndakaita 2024 rinonzi Baba Ndinokutendai, 7 songs. Zvino ndiri kuita rimwe rechipiri rakanzi Satani ndirege ndiende kudenga ndinoonana naBaba. Ndofunga manje rinenge raakutobuda, rine 8 masongs. Saka ndinoimba kuti da kuti Mwari vandibatsire ndirambe ndichienderera mberi nezvekuimba, ndichingodzidzisana mukunamata imomo, nekuti vanhu vandizisewo zvandiri kuimba kuti ndiri kuimbawo sei. Ini chakanditanga kuti chakandituma nditange kuimba gospel inyaya yandataura kuti ndinoenda kuchechi. Saka kundizoramba ndichiimba zimudhanzo hazviite plus ndinokungokurota kwandairamba ndichingoitawo masongs egospel. Ndasvika pakuti ndipinde musystem yekuimba masongs egospel. Kana ipapa ndaimba zimudhanzo pacho ndaiimba iri zimudhanzo pabeat, asi mashoko anga ari echitendero. Paalbum rokutanga ndine song 1 yandakaita collab naTremo bande. Iyo song yacho inonzi Baba Ndinokutendai yacho. Muimbi umwe wandakabatana naye ndichiimba. Asi ndinoshuva kuti vamwe vose vaimbi vese vanotoimba gospel tinge tichibatana tichiimbawo tese. Ini ndiri muimba anonyanya kufarira nyika yake zvakanyanya yeZimbabwe. Handinyanya kuda kufarira vanhu vanoimba vachishoropodza senyika yedu. Munhu unofanira kudada nekwawakabva nemunzvimbo yako yaugere. Zvinhu zvose zvokufamba vanokugamuchirawo futi vanogona kugamuchira zvakanaka. Ndo mashoko andinawo. Ndiri kunyanya kutenda kuvatsigira vanotitsigira vose. Rambai makadaro mune mwoyo mumwe chete. Muchiramba muchititsigirawo kuti zvinhu zviendere mberi. Nevamwewo vaimbi vanoshunga kuti tibatanewo aiwa takasungunuka. Asi vatsigiri ndonyanya kutendai zvakanyanya. Handisirini ndiri kudana, tibaba vari kudana iwe. Daira daira, daira mwanangu. Handisirini ndiri kudana, tibaba vari kudana. Daira daira, daira mwanangu daira.